Amen. Unarara. Amen. Regai nguva yamadekwanano nditende Mwari. Nerombo pane ndombi dzasungwa miromo dzakatida kuti dzipure zviyo. Vakupura zviyo dzofamba dzichigava hura dzasungwa muromo. Amen. Ndaitizve mukuru wanosunga. Ndikagomere haro kumashure. Saka ndati kurongwa kwamazano ndokwedisi vanhu. Asi kubudirira kwezvinenge zvarongwa kunobva kuna MC. Vamweya vaMwari kukereke ruganenge nesu mashoko anga achitaurwa pano ndokuti munhu abve pane chakaipa aine pane chakanaka uye munhu agowana upenyu ruganenge nesu ndakandizvicherechedza ndakandichiona nguva padabva pano paseksi yamakuseni tataura tichitoda kuti tidi tikurumidze kudzoka tibate basa raMwari nokundora takalinga kuno sezvatinonokei ndikatotana chikafu chokudya ngatisiye vadzidzisi handei tivavarira kuti tizoparidza ivhangeri yaKristu Jesu nokuti yatakalinga sinokutendai vaparidza vana vanyambwa masimba vangakudazosungu dzokuti mumbowana kubata basa asi regai titende zvaitwa nomukuru zvipinde mukati menzeve dzedu uye zvitipe upenyu rugaringano nesu nditende mashoko anga achingodzidzwa panoka anga achi ari wokungoti tibve pane zvakaipa ngatiinde pane chakanaka nekuti rufu ruchauya nyama nomuya uchapadzana pane umwe nomumwe asi kana zvaparadzana ndakati pane chimwe chichanotongwa nokuda kwechimwe kana pakasikwa zvinhu paya Mwari vachisika vakatora dzaka renyika vakaumba munhu vakasiira mweya woupenyu mukati momunhu saka vanambuya namukuta kana mwana akazvarwa kumushaku vakabudiswako kana vakapumba vanorega kwana kutoni kana vadonha vanokuiaaomecheya pasi kureva kuti yemuviri kuti tokaitairaino yacho asi hapana panochekwa chipisi chomweya chichocherwa pasi kureva kuti mweya uchadzoka muwakaufuridzira kana wadzokera muwakaufuridzira uchanotongwa nemabasa anenge akabatwa nenyama iyo nyama ichiziva kuti ine nzvimbo panapanika saka inongova vari yakukanganisira mweya wedu nokuti uchadzokera kuno wakaufuridzira ugondotongwa saka shoko rinongoti ngatinyengetere timamerwa nomweya timamerwa nomweya hatitangamitirwa tikumweya regai ndibate mashoko Zoda kuramba tichingodzokorora mashoko iwaya nekuti taakupendera nezvavo patinotozosangana paEaster tetakutaura zvimwe tetapuwa zvimwe nemuzodziwa waMwari saka iwaya ndo atiri kuramba tichipendera tichingotaura nezvavo 6:11 yes vakorinde chipiri yes vatsvene ngavaparidza nezvakaipa zvose vanotoverenga pakunyorwa kwebhuku panonzi vakorinde yechipiri asi ndeyechitatu mune vanonzvera vakanga atombonyora yokutanga iyoyo inonzi yakanga ine zvakawanda zvakungazinyadzisira saka vakanga varipo vakatora rugwaro yerwombo vakarudambura saka iya yatinoti vakorinde yokutanga iya yanga yatova yechipiri iyi yanga yatova yechitatu achivavarira kuti vanhu vakanga vachitora mavari panzvimbo yekorinde vakanga vabve pane zvakaipa mukatongoverenga kumashure pane yatinoti yokutanga yacho wakanga atongotaura pazvinhu zvaanenge achiona pane ufombo hwaringabhararana mukati mevakorinde vakanga vachinamata vari panzvimbo yekorinde vakanga vaita ufombo hwokuti vana vakanga vachitora vakadzi vapamwe ukatonzi ufombo hwakadai hahuna kubvira hwakatomboonekwa saka nesu tinongonzi ngatisiye zvakaipa zvose nokuti naihoko ndichada kuvhura nonga matsamba angangoita matatu ndikuzobata mamwe mashoko atoda kuti ndigorayira rugarenga nesu okutaura pamusoro pezvivi zvinorarama mukati mevanhu zvanzi vatsvene vavaparidza nezvakaipa zvose pabatwa mashoko kubva pasevisi yataita kuseri okungoti vanhu ngatibve pane chakaipa uye pane zvivi zvinoramba zvichingobatwa nekuti satani yakazivakangwara zvimwe zvose wakacherechedza akaona kuti amazioni anogona rudo chairwo ruripo pakati pedu zvingangobva hazvo apo neacrobati ndikasvakawa mutamba vanhu vanototi tinobasa zvakanaka tiorikurairwa huku tigotovana chikafu
Satan devils kune zvaakacherechedza kuti mazioni kuti ndivahwine kana kuti vatendi vose kuti ndivahwine. Pane chivi chaakacherechedza zvikuru, chivi choupombwe wakanyanya itori takapuwa trust tikanyanya kutsanangurwa nezvacho. Mashoko achitotsanangurwa vanyamu 6 number yakaita 1 Genesis. Zvinotonzwa chivi ichocho. Pane upongo vakatobatwa navatumwa vasina kuzvarwa nomukadzi nomurume vakaburukira panyika ino vakachiva mhandara dzakazvarwa nevanhu. Zvino kana chivi choupongo ichocho chakagona kukoromora vanhu vasina kuzvarwa nomukadzi nomurume vakunge vari vatumwa vaMwari, kwakuzoti makanokerwa imba pane takaipa, isi takanokerwa pane takaipa, tikaberekerwa pane takaipa. Saka zvinozi ngatigare tichinyengetera kuti Mwari vatipe simba rokukunda chivi ichocho. Amen. Book not today. Pa number 11. Yeah. In la Korinje. Ndoda ndati ndichada kuverenga mukatibatira 3 number yakaita 1 dzaKoros. Mokoso ndibatira 3 number yakaita 1 dzaTimotheo chipiri. Mokoso ndibatira 5 number yakaita 19 dzaGalatia. Ose matabhari tinotaura. Anotaura pamusoro pezvakaipa zvose zvanzi vatsvene ngavaparadza nezvakaipa zvose. Saka ndichada kuverenga nemidzi yazvo kuti zvakaipa zvose zvikorana mukati ngatizvigobore, tizvigobore pasi chaipo, nokuti kana tikazvigobore pamusoro tikamotemera pamusoro zvinoramba zvichitunga zvigobva zvokura mukati matiri. Uinoti pana Korose. Parakoros 3 number yakaita 1. Yeah. Ive vatsvene muchidana ndomashoko. Mashoko handiti paya pakonzi vatsvene ngavaparadza nezvakaipa zvose. Apa patonzi ive vatsvene muchidana. Book inoti pa number 1. Yes. Naizvozvo kana makamutswa pamwe chete na Kristu. Kana takamutswa pamwe chete na Kristu kuti vatsvene ngatitsvake zviri kumusoro. Uko kuna Kristu. Uko kumusoro ikoko ndokwa kuna Kristu Jesu vaakandogadzikwa kurudyi rwaMwari. Kugere kurudyi rwaMwari. Yes. Number 2. Yes. Funga zviri kumusoro. Ngatifunge zviri kumusoro, tirege kufunga zviri panyika ino. Musafunga zviri pasi. Zvakaipa zvose. Izvozvo zviri pasi, ngatirege kufunga nezvinhu izvozvo zviri panyika ino. Yeah. Number 3. Yes. Nokuti makafa. Nokuti isu takafa. Upenyu hwedu hwamwari pamwe chete na Kristu. Takinga wanga uri mucherechedzo wokufa nokumuka pamwe chete na Kristu. Saka tinonzi takafa, upenyu hwedu hukavigwa pamwe chete na Kristu muna Mwari. Number 4. Kana Kristu Jesu iye upenyu hwedu achizoonekwa nemiwo muchaonekwa pamwe chete naye pamwe. Unoda kuzoonekwa naye pamwe chete pakubwinya. 5 number yoti mabasa ayo atanzi tiparadzana nezvakaipa zvose. 5 yati pa number 5. Yes. Naizvozvo ngatiuraye mitezo yedu iri panyika inoti. Iyo mitezo yedu ndo iri panyika, ndo inoti upombe netina nokushumba nokuda zvakaipa nokuchiva ikoko ndiko kunamata zvifananidzo. Ndo zvatanzi vatsvene kuparadzanai nezvinhu izvozvo zvose zvirege kurarama mukati matiri, nokuti kana tikati takapinda saizvinomuponesi wedu, kana tirarama zvinhu izvozvo hatina mucherechedzo wokuti takamuka pamwe chete naKristu Jesu. Zonzi pa number 6 inoti nokuda kwaizvozvo kutsamwa kwemwari zvinorarama mukati matiri isu tititi takamutswa pamwe chete naKristu. Kutsamwa kwamwari kunouya pamusoro pevana vokusaiteerera. Hapana rugarenga nesu. Kutsamwa kwamwari kunouya pamusoro pevana vokusaiteerera. Zvirwere zvinouya pakati pedu kana tatarama mukati moupombwe, uye urongwa hunouya pakati pedu kana tatarama mukudhakwa nokusazvitora. Saka zvinozoudzwa noda kutsamwa kwamwari pamusoro pedu. Rugarenga nesu. Ndokunzi kuti number 7 inoti nemiwo nefotosi maifamba mazvirikare vanhu vanenge vachirarama mukati meshina nokushata nokudhakwa nokushumba noupombwe zvose. Asi nokuda kwokuti takaparidzwa kuti Jesu achimuponesi wedu neevhangeri yakavera Dhavhidhi, ngatitiva nomutsauko nevari mukati menyika vasingazivi Kristu Jesu, vasina kutengwa neropa rakaenda pamuchinjikwa. Nemiwo makunga muchifamba mukati mazvirikare maigara muzviviri. Takanga tichigara mukati mezviviri. Number 8. Ngatitirega kuramba zvichitaurwa pamusoro pedu kuti vamarimira vakanzi vafamba namai Hebrew, kwete mai Hebrew vokwava, asi mai Hebrew vokwava nyama. Onzi munoti vangasvika zvakanaka iko. Vangasvika zvakanaka iko.
zvobva zvareva kuti kudini pamusoro pomunhu anenge achikudzidziswa akapinda mukati mezvokuyakizidhasi akabvanisha ndizidhasi achinomboneswana okena kuti kudini panamba 8 asi zvino imivo bvisai izvi zvose zvinoti hasha nokutsamwa ndakangotaura ndiri pane imwe nzvimbo pamusoro peshoko rokutsamwa kuti mupozoporo wakacherechedza vakaona kuti kutsamwa chaiko hakugoni kuti kusabata mukati mevanhu shumba vanhu vanofanira kutsamwa asi kwanzi tsamwai musapedza zuva rose makadini makasamuchakatsamwa ini ndakazvicherechedza ndikati kana munhu akapinda akasora akatsamwa achamudzana nomukadzi kusvika nguva yavanoenda kunozorora mutano pamunoenda kunozorora ndakati nomudzimai wako munosiya gap pakati penyu hapana anoda kuswedera pedo nomumwe nokuti makagumburisana hapana saka the moment yamunosiya gap ipapo munopa Satan devils mukana saka iye unoti pfee pakati penyu kana paanongoti pfee pakati penyu unobva aenda kumukadzi wotaura kuti zvino unofunga kuti murume here waunayo iwe hauoni kuti vachimbande vangatova nani pane dununu vaunaro iyi Satan devils ndo basa rake iye otozvikonvinzwa mukati momwoyo wake kuti asi zviri nani nokuti mai vaya vanotoita sevanochengetwa vakasimba uye vanoratidza kuti vanoga zviri nani ndikatotanga vachimbande zvitori nani apedza kutaura nemukadzi namaisabhina unoendawo kune mutanga iye Satan devils nokuti mamupa mukana uri pakati penyu unondoudza mutanga kuti saka iwe unoti mukadzi waunaye sumudza musoro wako uone ndakataura shoko kuti unogona kusumudza musoro wako uone iwe maisabhina vanenge vakavati vachirova ngonono iwe paunosumudza musoro uchiona unoona zheve dzavo dzakaita sezvesuro kudai wotofunga kuti zviri nandidi nditovana vamwe mai vaya vanenge vasivanikusengerera nekubasa nokuti mapasika ndavozvimuti mukana pakati penyu saka tsamwai musapedza zuva nokuti mukatora nguva makatsamwa ndipo pamunofungana kana kuroya chai nemunendi yaunotamudzana kana neumwe mudzidzisi rugaringana nezvo kana mukarega kukukurirana nenguva munofunga kusvika pashoko rokuti ndinomboendera kuchipinge chetu haangatidzerei saka tsamwai mugadzisana nenguva yakafanira kuti murege kupa Satani mukana wokuti adi akushandisei pazvinhu zvenyika ino rugaringana nezvo ndataura pamusoro pamashoko aya ndivakoroswa kunga adi ndiripotokorwa wakayataura mashoko aya ari pana achirayira vakorosi Timoti ndati yechipiri 3 namba yakaita 1 3 vhesi rakaita 1 ya Timoti wechipiri panamba 1 panoti kurasika kumazuva okupedzisira ndokusora shoko kwasvika kutaitisa kwemazuva okupedzisira vazhinji vakatambudzika vanhu nokuti tsamba yakaverengwa kubva kare ichitongonzi kurasika kwamazuva okupedzisira asi ukacherechedza zvimwe zvezviitiko zvatinorarama mukati mazviri uchizvifunga iwe mukati menjere dzako unocherechedza uchiona kuti nguva yatiri kurarama yashata buku yati number 1 yes zvinoziva chinhu zivai chinhu ichochi ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika pakati pevanakomana vevanhu number 2 nokuti vanhu vachavanozvida izvozvo ndo vanhu vacheni vaparidzane nazvo ngatiparidzane nokuzvida ikoko buku yati vanoda mari uye vanoda mari vanozvirumbidza anga ndichiverenga mamwe mashoko okuti kana uchida kuti uite zvakanaka mukadzi kana uchingomupa mari nokuti kana ukasamupa mari iye unoidzwa nokuti unoda mari rugaringa nezvo amen garai muchipa vanhu ava mari nokuti vanhu vachava vanozvida vanoda mari uye vanoda mari vanozvirumbidza vanotombaivozvirumbidza kuzachaiko kunoaaaaakomana vanhu vanozvikudza uye ngatitengetere kunyanya nenitoda kunyengetera kuti kuzvikudza kunenge kumbotibata uye kunenge kumbozofa pakasvika pedo nei vanotuka ivhangeri yakudzidzesi inogoda kuti tizvininipise uye titarise pamuchinjwa wakudzidzesi panenge kuva nomumwe anofunga kuti wakanyanya kunaka kuti wakangwara kupfuura vanhu takaitwa ngatitende nezvatakaitirwa naMwari baba vanyangu ngatitende nezvatakaitirwa naMwari takaitwa vatungamiriri navafundisi naDhavhidhi asi vamwe vana vachitutungamirira vane njere uye vane zvikoro vane madhigirii vamwe vane mamasters
kutopfuura isu asi vanotiteerera vachinzwa zvatinotaura pavanhu nokuti vanoziva kuti tinozodzera takapuwa pavanhu saka naivo ngativakudze pakutungamirira ngatikudzane tichiteerera vazvinozwa vanototipa mamwe maadvise anoita kuti kereke yavo ienderere mberi tisangozvifunga nokuti ndingori mukuru ini ndatofunga kuti ndichitosiya zvandandida kutaura kuna 519 zagaratiya ndibatirei mashoko apita ekutanga 5 namba yakaita 1 ya Peter yakutanga 5 namba yakaita 1 Peter yakutamba yes 5 verse yakaita 1 yakaita 1 vakuru navadoko ndomusoro shoko Peter ndomumwe unofungidzirwa kuti mudzidzi wajesu wakanyora tsamba saka unombotsanangura achinyora achitsanangura pamusoro pevakuru nevaduku namba inoti panumber 1 yes naizvozvo ndinorayira imi vakuru pakati penyu vakuru pakati penyu ini mukuru pamwechete navo ndiri mukuru pamwechete nenu nechapupu chamadambudziko akristu jesu akaitorwa naokuda vanhu kuti wakaroerwa pamuchinjwa akatopfekedzwa nenguwani yeminzi ya nomugovani nawo mugovani nemi pakugwinya kuchazoratidzwa uye kuchazoratidzwa kugwinya ikoko kuti pakuuya kwakristu jesu ndichiti fudzai boka ramwari riri pakati penyu vachimana vamado kugiyanu dzokororai mashoko ipapo ndodzokorora ya fudzai boka ramwari riri pakati dai penyu mapoka amwari ari pakati penyu musingazviti nokurovererwa musingazviti nokurovererwa asi nomwoyo asi unoda nomwoyo unoda musingazviti namanyaru kana nokuzvikudza asi nokuzvininimisa kwose ya nokuda kwamwari nokuda kwamwari musingazviti nokuda kwokukarira pfuma yakaipa musingazviti nokuda kwokukarira pfuma yakaipa namba 3 kuti zvinoita sezvinonzwika vevadzidzisi kuti munozvinzwawo nemi vadzidzisi vadoko ndakanga ndichiteretedza ndaenda pane imwe kereke kwete yokwadhazi ichitoti mukuru unotoenda kuvana vesangano kuti iwe ndonoda kuti uitwe muungamiri asi imbondipazi vakati imbovenawo zvakati pane zvendoda kukara zvanzi musingazviiti nokuda kwokukarira pfuma yakaipa kuti zvinonzwikaizvi okuyati panumber 4 namba 4 kana mufudzi mukuru kuitira kuti kana mufudzi mukuru achizovonekwa kristu jesu uye muchawana korona yakugwinya nokuti ndo yatinoshandira hatishandiri zvenyika ino hatishandiri pfuma nesilva zvenyika ino uye kana tiita basa ramwari hatitsvaki kukudzwa kwamazita edu bori asi tinotsvaka kukudzwa kwezita radhavhedi wakauya neevhangeri nokukudza kristu jesu wakatuma dhavhedi kuti ivhangeri ipinde mukati mevanhu vawane upenyu zozvii panumber 5 yes saizvozvo imi vaduku zviise pasi pavakuru zvisei pasi pevakuru nemi mose pfekai kuzvininipisa mumwe kuna mumwe nokuti mwari unodzivisa mwari haatenderani vanhu vanozvikudza asi unopanyasha vanhu vanozvininipisa nokuti kunyange kristu jesu akanga akafanana namwari haana kuzvitora kana kuzvikoshesa kuti kufanana namwari tingava chinhu asi vakazvininipisa segwai pamberi pomuveuri wake akaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwokuzvininipisa saka nesuwo ngatizvininipise ndati vakuru ndakafara nokufadzamashikwawo nokuti ndinokufara nokuti ndikasvika panzvimbo ndine zvandinenge ndichiteretedza ndichiona kuti basa ramwari todii rinozisamirwa zvakanaka vakuru kuna vakuru mukati meevhangeri vanoti kutungamirira vanokuru kumapotosi vanoda kuona kuti nyama yapakurwa sei vanoda kuona zvokuti kujorodhani vanhu vaenda navanhu kujorodhani vanoda kuona kuti madzimai zviri kufamba sei saka kwainzi mozisi vakatonzi hauna here vamwe vaungadidazeta namwe madzikizivadi vaite kuti basa ramwari rifamba zvakanaka saka mumwe nomumwe ngaave nejuti ngaapiwe juti kuti basa ramwari rifambe ndofanira nokuti tinenge tinavo vachikwana tinavo kumbao asi basa ramwari rinenge richingofambiswa navadzidzisi vanenge varipo izvo zvinodiwa pashoko ramwari kwete kuti unomanya kundoona kuti nyama vanhu vake zvose ndiwe aruganengarochi shoko ndokubvara kuti vadiki vanofanirwa kudini dzokororai apa
ndidzokorere patakachiri Yeah. panumber 5. Yes. Saizvozvo imi vaduku imi muzvisa pasi zvisei pasina vakuru nemimose Pekai kuzvininipisa mumwe kune mumwe kuno mumwe nokuti Mwari Jehovha Mwari unodzivisa vanosvikudza haatenderi kuzvikudza asi unopanyasha asi vanosvikudza unopanyasha vanhu vanozvininipisa kuti zvinoita sezvinonzwika izvi dai Mwari vatibatsira vagona kutipa kunzwisisa kuti tinobva kupi uye tinoenda kupi uye chii tinoda mweya waMwari mukati mekereke dzatakaitwa vafudzi vadzo hatirege kuita chinhu nenharo rugarenga runesu ngatisamboita chinhu nenharo ngati tine vamwe vanhu vabhizinesi people ipapa zvokuti kana ukada kuvaitira nharo vakangohwitidrowa help yavo yavanoita kuti basa raMwari rifambe kereke yaMwari inotofa nokuda kuti isu vakuru taita nharo ngandini chese nokuti ndiri ndakanzi ndinotungamirira pano pakutungamirirana kudzanai arogareka nesu ndo zvinongodiwa kuti kereke yaMwari ifambe ndatenda vachovadzidzisi pano navaonda vanhu anongoda kuti vadzidzisi vadoko nemi vana mai muterere muvararame mashoko iwayo vataura pamusoro pedoro nekudhaka vataura pamusoro pezvinhu zvakawanda zvinongoda kuti munhu uzvise mukati menjere dzako kana chaparadzana undozvifungisisa ubve pane chakaipa uinde pane chakanaka ndati doro nekudhaka zvinoisa munhu mukusazvidzora kwose nokuti kana munhu adhakwa haasina nyasi mumwe unototanga aita kundodhakwa kuti ave kuzonetsana nomunhu mumwe unototanga adhakwa kuti anyenge mukati womunhu agozvipira pakudhakwa vanhu vagoti haapakuri kuita kwokudhakwa asi mumwe make anenge achitororesa kwazvinhu zvake zvaanoda kuita zvaanenge apeka kusazvidzora kukurikidza nokudini arogarenganonesa saka zvokwadi kana muchida kuti Mwari waDhavhidhi akuitirei zvakanaka ngatisiye zvakaipa zvose tirarame takatarisa pamuchinjikwa waKristu Jesu tirarame zvinhu zvatinodzidziswa navadzidzisi vedu nesuwo nezvatinodzidzisa ngatizvirarame kuti tigova mucherechedzo wakanaka wevatinodzidzisa rogarenganonesa mukati meevhangeri ngatirege kudzidzisa zvinhu zvatisingaiti isu takanzi tiri tsamba dzinoverenga takanzi tiri munyu unorunga nyika takanzi tiri mwendo unotumidzwa kuiswa pamusoro peguta kuti uvheneke vanokati venyika saka kana isu tisingavi example yokuzvininipisa kana yokufamba mukati menzira dzakanaka dzakarurama vatinodzidzisa vanotora kupi tsika nokuti tsika dzinotorwa kana uri mutungamiriri webasa raMwari vaunotungamirira zvinovanishokopa pauri vanyika izvi haandizvo haasomurami onoita mudzidzisi wedu kwete kuti mudzidzisi ndiye unotorova mukadzi haugoni kuti kana mwana wesangano akazenge arovana nomukadzi uinde kundomugadzisa iye achiziva kuti nemisu zvakatora makana wakatorova mukadzi rogarenganesi dai Mwari vatibatsira tizive kwatinobva nokwatinoenda uye tizive kuti kana takapinda mukati meevhangeri takapindirira hatina kupindira kuti tingonakirwa nokudzana vachiona hatina kupindira kuti tingonakirwa nokudzana kana kuti kana tasangana tichifara tichiimba tichidini asi takapindira evhangeri kuti tiziwana upenyu husingaperi kana nyama nemweya zvaparadzana nokuti zvichaparadzana tichafa varume hapana anoitwa spare norufu tinofanirwa kuva negadziriro yokuti kana nyama nemweya zvaparadzana tinosangana nevakatitangira vakunga vakanaka uye vatakatora makwara kubva kwavanhu nokuti kana tikasangana munzira dzakanaka hatingogoni kusangana nevakafarera imi hamuna kuveona here mashoko omufumi narazaro kuti mwe wakatozoti baba dai matuma Razaro vangongi andondiudzira hake hama dzangu dzipanyika kuti dzitendeuke nokuti kuno kwandiri hakuna kumira zvakanaka saka kana watotadza kutendera vadzidzisi vari pauri papo uye pato vanomukaha vari kuku nevari kuku
avachasangani arogarenganazvo. Saka ngatigone kurarama zvinodikanwa naKristu Jesu, nokuti Kristu Jesu wakambotaura 25 nhambakaita 31 kutonga kwokupedzisira uchararama rakanaka achivaisa kuvhiva akaipa vachiiswa kumoto. Vakatonaka vanofananidzwa nehwai wakandiona ndine nzara ukanipa chokudya, pananga ndine nyota wakanipa chokunwa. Chikonzero tinototongwa nezvinhu zvatinorarama zuva rimwe nerimwe mukugarisana kwedu, kunyange sehama nehama dzeropa, kunyange sehama nehama dzomweya, kunyange sevavakidzani. Ndo zvatinondotongwa nazvo. Hatinotongwa nezvinhu zvakaitira kuIjipiti kwatakanga tisiri, asi tinotongwa nezvinhu zvatinorarama mukugarisana kwedu. Saka ngatingware tisundure kuti tinogarisana sei nehama dzedu. Vana vamwene namaroora munogarisana sei? Ndakamboti zviri nani kuti venyika vati muroora navamwene ava kuwirirana kwavo, ndofunga vanoroya vose, nokuti zvinenge zvisingatarisirwi patsika dzedu dzevanhu kuti muroora navamwene vawirirane. Asi isu nokuti tinoziva Mwari, tinofanirwa kuti tive nomutsauko nevanhu vari mukati menyika. Tinofanirwa kuti muroora uzive kuti ndina vamwene, navamwene vazive kuti muroora mwana wangu, mogarisana zvakanaka. Arogarengana kuti panozvoda kuwedzerwa chitova, nokuti shoko ratanzwa chitova ndorokuti vadzidzisi ava vanoda kumbouruka mukondo. Zvinofanirwa kuti tivape nguva, zvinhu zvose zvinoda kuringana. Takapuwa zvakasiyana, ini handigoni kutamba, saka musazotsamwa. Vamwe vanenge vachiti hadai tavona vakatumwa vambodzana, hazvisi zvangu, saka ndinopa vanodii vanozona zvausingagone hawo usafanikidza pakutungamirira nati wobata basa kwete kuti haugoni gumbo rikuku iwonoda kuranga ukoimurenjere nokuti unokoikuku rogarengaresi. Ini nguva yamadekwane ano ndoda kuti ndigumire pano, titakugumapana timbobata rimwe basa zvinovanora takamira pano, ndoda kuti ukondo ukadzarwa madzimai agoita ruwadzano rwawo vadzidzisane. Vakadzi vadoko tererai zvamunodzidzwa navakadzi vakuru. Hapana zvavanope kudzidzisai zvinoita kuti dzimba dzenyu dzipudzike. Chavanovavarira ndechekuti mugare zvakanaka mukati medzimba dzenyu navarume venyu. Imi ndimi munomuomesa musoro muchiti vanotiudza chiko, ivo kudzimba dzavo vanogara zvakanaka. Arogarengareshi. Asi ukatobatsirikana uchagara zvakanaka mukati memba yako, ugochengetedzana nemhuri yako, ugosvika pakutorya chimandamanda namafukiza dungu uri pamba pako nomurume wako, kwete kutozoita zvokudaidziwa kuti mwana weusikana wakarovorwa iwe wava kumusha kwako, uri mai woruwadzano, uri mukati meZioni, uchirayirwa namamwe madzimai uchingoomesa musoro. Rogarenganisi. Ndinotenda hangu mwana vari pana Jehovha ngavakuti. Bye bye.